shamari mapurisa angozara kwese kwese. Hatisina basa. Shamara umire pamapurisa. Chamirire pamapurisa. Imachika. Kamachika kashamwari. Mapurisa anotanga kuti tone bhatiri, ridzabhero, kadremezi, chimirire izvozvo. Saka mapurisa apachamiro but mutemo. Aiwa, constitution iyi. Takamboimisa, takatozvionawo last week vachiyangwa vachitozviita. Takutongotedzera izvozvo ndozviripo. Hapasisina kumiswa mumapurisa. Unomirira chii? Mapurisa. Kuda kungokubvuma mari, bonus vakanzi vachapiwa. Hatichamire shamwari. Wangopfuura chete pamapurisa. Tangopinda vane makombi iri kombi. Ndo paunofanira kumira pamapurisa. Manje isi kombi kai. Kamachi akashamwari. Kamachi. Haimiswe nemapurisa. Inini ndandichitopinda busy ndikati manje takangogara kana hatina kana sitio tikati. This is my house. Alright. Ine 8 bedrooms. Alright. Ndakaivaka ndine mind yekuzoita shabhini. Alright. Saka unongoziva magetsi hakuna. Saka gedhi totoita rekupusha. Alright. Saka gedhi nderekupusha. But ine 8 bedrooms. Kwatiri kutanga kupinda uko ndokudining kwangu. Alright. The only important guest wandakaunza kudining kwangu ikoko. Mumwe mufana wandoshanda naye. Wandakaunza kudining kwangu shamwari rega ndimbovhara gedhi magetsi hakuna. Alright. Kutongoita yekupusha. Yo. Some people are money. Money talks. I've got 3 cars. 3 cars? Yes. Harrier iyo ndeyangu. Yasanyanyofarira kufamba naye inopedza juice. Alright. Ako kari kumberi ndekangu. Ndisati ndakateerera ndisaka ndisiri kuda kufamba nako stereo. Pinda hako kuno kushamwari yaone. What about security imbwa manje? Aiwa imbwa ndinadzo. But azirume ndana Miki. Miki. Right. Miki. Koza.